Welcome back pamzinda wevanhu neni wenyu super Nexus. So muri Zimbabwe paakunakidza manje. News dzasvika panews desk right now zviri kutiudza kuti Rutendo Matinyararire naTungwarara pane zviri kuitika, and Tungwarara wakabudikira imimi pakati pekuti Rutendo was busy achivhomora nyaya hombe dzaPresident Mnangagwa achitiudza isusu kuti mpokelo wakabhadhagwa $2 million ndiri Rutendo adaro yekuti iye pokelo asiyane naMfana Mnangagwa Junior, because Mfana Mnangagwa Junior ndio ari kuda kuzoitwa next president muZimbabwe. So akazowanikwa ane tumadate stories tokuti une munhu paside handiti zvinozobva zvashatisa zita remunhu adaitwa president, right? So muri Zimbabwe Matinyarara ndobva anzi ZiToyota naTungwarara tukanzi Matinyarara itachi idya easy kana uchitogona kukumbira ruregerero, Matinyarara ndobva akumbira ruregerero. But remember Rutendo mazuva iwayo was busy achikanda maaudios, Atemba Mliso achikanda maaudio, Tutagwiri achikanda maaudio, Joshua Mapongo achikanda maaudios handiti. So palist revanhu vanga vachikanda vari kukandwa maaudios vari kulikisiwa, tiri kunzwa kuti Tungwarara was there or is there. Let's talk like this, kuti Tungwarara atoripo palist, atoriwo nemaaudios ake achitaura zvisina basa about the president, and also achitaura about his ambitions dzekuti aitechi the next president wemuZimbabwe. So handi muri kuona kuti kuseterana kune vanhu 3 vakaseterana. Tagwirei ari kugaya kuti Cape 3 nderake richaita kuti iye agonoita president. Tungwararawo ari kutevera akadai so ari kuda kuita president. Mnangagwa nemukadzi wake vari kufunga kuisa mwana wavo, and then kuna Chiwenga, and then the opposition. Handi muri paona. So zvakamira zvakadaro right now tiri kunzwa kuti pane zviri kuitika pakati paTungwarara naMatinyarara. So Matinyarara pakapiwa mota paipai, information iri kutiudza kuti that's it. Tungwarara ndozvaida kungobhadhara Matinyarara chete izvozvo, kuti wangu iwewe usabudisa audio yangu because ndaona kuti you are now dangerous. Wakubudisa maaudio every day, uri kutozosvika kupi kune yedu handiti. Because vanhu vakamboita phone call handiti, sakamwa kuti Matinyarara wembo mhanya kumberi panyaya dzekuti Zimbabwe iri kuita Zimbabwe zvakazoti handiti. So zvakamira zvakadaro. Now Matinyarara akabva ati, according to information that iri kusvika panews, hatizivi kuti how far true is it, but we trust the source. So Matinyarara akabva ati aiwa iyi mota haina kudi, that's not all. Ungangotipi mota zvotovhara. Ndo pakazonzi now because wakumbira ruregerero ndakuwedzera 200,000. Isi public techiona ngozi hawo wapiwa imwe 200,000. Ndo panzi $200,000. Chero ukafiga iyoyo unotobva watoona kutoti iyi mani Tungwarara angasiri kuzongopa mufesi 200,000 for what? Aizongopa maybe chimbijana izvo no. I-blackmailing iri kuitika behind the scenes allegedly. So muri Zimbabwe inzwai munzwa right now tiri kunzwa kuti Rutendo is actually demanding even more. Anoda kusiya Tungwarara broke, tiri kunzwa kuti he is demanding even more. And then takunzwa also kuti Matinyarara une maaudio even ana week neuchivhayo. So we don't know what is going to happen, but stay tuned. Pano pamzinda wevanhu. Peace.